mano iri mwana kwa yamba mangu asikana. Ai waka akati amai. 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 Amai ndiko chakwa ndino chema. Mwana akachuruka misati. Ndikanza amai. Tende pe mkana. Ndira kuda kuheta. Rufu yenyu. Akaheta. Ndiende kuna mwari. I was near Kutika. Mwana nikatifara kakudhakwa kako. Wangaite ne COVID. And ndo pakatangira nyaya kuti ndabva nangu asesa ndikati vanava inzara. Vanava kudhakwa ine nyaya COVID. Kasi papori right. COVID yakanganisa. Yaparadza. Yaparadza. Unoziya mukadzi wekuseruka akarambana nemurume. Vanga vakungogara every day vakurovana. Nekuti muno makomba akablongwa misi hapana kana chiri kutombonyarara zvako yemusika iyoyo ini free market yangu ndakavharisa ini kudaiso kanzuru wasungwa unosenza sei ndaiimba covid mbayatambara apa hurumende haisi kubatsira zvayo kana tiri kutokumbira nyadenga chete Hurumende kasi dai yambotibatsira. Unoziva COVID. COVID. Kana uda kuona kuipa kwakaita COVID. Vane hutsinyi. Hanziko. Kana uda kuona. Hanzwire avamwe vake tsitsi. Vana vake benyika yaka hanzwire tsitsi. Asi ari kudya asingoguta chii. Kwesu sofara. Inga makanzi machembelo yaikuofe imi makadipe. Ndoda. Take it to you.